I don't care no bad, so good morning. How do you get? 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 How Visa kudzogonorako nekuti sekuru abate zvine makala makala. Hongu sekuru gani bhisi. Visa mzukuru handuda kupona here mzukuru. Nekuti zvakatoita vazukuru vakaya vachikurobha. Ah, zvikuru vakasaita zvakanaka. Ndaona vachidzoka futi kuzokupfudza. Musikana wacho akatozomutora futi. Skwebedza gumbo rako padhuze nasekuru. Muzukuru. Skwebedza gumbo rako pedyo nasekuru. Eu vou dar os olhos para a mulher. Eu vou dar os olhos para a mulher. Eu vou dar os olhos Thank you.